Tinofara here makadiko sekuru? Makadii kwamabva? Ya, wapedza munhu achienda nanyadezi. Kuna munhu afamba so idambudziko naye. Idambudziko. Ndachoka kuponi mi. Mabva ku? Chiredzi. Kuchiredzi. Abambo. Baba. Baba, sekuru. Ife biya yakwe. Vana vako apa? Vana vangu ava vese ava eh. Okay. Uyu mudzimai wangu. Wokutanga rukoni. Wokutanga ru. Wokutanga mwana wakashaika. Wakashaikira kuponi. Wakashaikira ku? Kumusha kuZaka. Wawabva kuZaka uchienda kuponi? Tichienda kuChiredzi. Okay. Okay. Ndiwe ani iwe? Zita rako unonzi Inonzi Makusha. Uri chiyani maunogara imomo muChiredzi? Muvillage mubhuku. Muvillage muri ani? Muvillage ndiri chairman. Okay. Wevillage. Okay. Awakanzwa achibvunza so muzukuru wanga ndiri kuona kumashure kwawabva. Ndinonzwa ndiri kuona kumashure kwawabva. Chokwadi sekuru. Wanzwa? Wazvinzwa? Chokwadi sekuru. Zvose zviri kukutambudza iwepo ukataya rega ndiende kuna Nyabezi waneta kufamba kupi nekupi uchitsvaga kutandizwa asi iwepo kutandizwa ndinokupedza. Chokwadi Asi uno kuti muzosvika pano vana vafamba kupi nekupi vachitsvaga rubatsiro kusvika mazobatana pamwe chete kuti musvike pano mukatsvaga rubatsiro naye. Hai chokwadi sekuru. Takatofamba kwakareba kwakawanda Gokwe uko. Takasvikako. Iwepo mwana wako. Iwe mwana wangu here musikana? Eh, mwana wangu. Ngaamire pana sisi wako. Ndamira. Zvikuita makumbo emwana zvakatanga rini? Zvava nenguva takatombofamba tichimboedza kundomugadzirisa zvichingoramba kuzvipatara. Gara papo muzukuru wangu. Gara hako basi. Kuchipatara zvichingorambawo. Zvikatambozoenda nekudzimwe vamwe vana chirembawo asi zvaingoramba. Chiripo chakutambudza muzukuru wangu. Hanzi chiripo chikutambudza zviri kukonzera izvi. Chokwadi sekuru. Wangu tinoita tichiti tiri kugona asi pamwe pacho tinenge tichitadza. Ndo chokwadi Pamwe pacho sekuru. tinoita tichiti tiri kugona asi tinenge tichitadza. Ndo chokwadi sekuru. Uri kundinzwa? Ndinozvinzwa sekuru. Unonzwa mwana kushona kwaari kuita kunge nyoka. Uyo chakara pamakumbo kumuona kushona zvekuita kushona kwakuita. Ah, chokwadi mazuva ese ndozvaanongoita. Ha? Unoitira nguva yakareba. Kwauri kubva kuri kupisa muzukuru. Kwauri kubva kunopisa. Chokwadi Mhuri yako ndichikutarisa kuso muri kufamba mese henyu zvanhasi asi aa vana ava iwewe mwoyo mavo vari kufunga kukupona. Hanzi mukufamba mese nevana but vana vakukufungira mwoyo wakaipa ka. Ah, ndingagoziva chokwadi sekuru. Dai wakasangana nen'anga inorombesa vaida kutokuromberawo futi iwewe sezvawakaita. Dai wakasangana nen'anga inorombesa yaitokurombera futi iwewe sezvawakaita. Zvokwadi sekuru. Iwe wakaromba muzukuru wangu. Iwe wakaromba iwewe. Handingarambi sekuru. Uri kundinzwa? Ndiri kuzvinzwa. Ndikuona so muzukuru wanga uchiita njito dzako. Hanzi ndiri kuzviona mabasa ako awakaita. Wanzwa? Wazvinzwa? Chokwadi sekuru. Wakaita utheri kweyopo. Wakaita umbavha wakaita. Wanzwa? Chokwadi sekuru. Wachiita utheri kwewepo wakaoneka kuna Nyabezi, Nyabezi wepo akasvika akakuika mangwana. Waita waba zvawakaba zvezvo zvavo zvazikana. Iwe wobva wafamba uda kuda kuedza kuvhara nhau iyeyo. Ichokwadi sekuru, ndaiti ndisadzingwa basa. N'anga yako ikakuudza kuti dhonza mutambo yepabonde mhasa. Nekutya kudzingwa basa n'anga ikakuudza kuti dhonza tambo yerupasa. Ichokwadi Ikakuuya nazo kuno. chaizvo. Akati tambo iyoyo uye nayo kuno. Enda ukaijare panyumba pako pagedhi panopinda nevantu so tambo iyoyo iwopo ukasvika ukaika pamenepo ndikunama. Iwe wakaija wakaipiwa tambo iyoyo wanzi unoicrossa paroad panopinda nevanhu. Chokwadi paigara mapurisa ipapo kuti Pagedhi pemapurisa. Eh, eh. Chokwadi. Okay, waisa tambo iyoyo nyoka ina kuuya muri pekuona nyoka ipapo. Waisa tambo iyoyo pakazooneka chii pagedhi? Pakazoonekwa nyoka yakanga yapfuura yakurosa gedhi kudai. Iwewe uri mfiti ndipo wakaromba ipapo. Ndipo wakaromba urombo hwako. Chokwadi. Wazvinzwisisa here? Ndozvinzwisisa. Zvochokwadi tambo ndakaisawo ikabudawo ikanzi ikazopesea iwo ndikwazi paita pakuita nyoka pagedhi apa. Unondiziva? Hanzi unondiziva? Handikuzivi sekuru. Zandikubvuwa ndikunama. Aiwa, hamusi kunyepa nhema. Nyoka iri kunanzva mwana. Ndiyo nyoka iri kunanzva mwana uyu makumbo tasaona. Uri kuzvinzwa? Hazvinzwi. Kushona kuri kuita uyo ndiyoyo. Uyo arapo akushona pfungwa dzekutorasika. Wanzwa? Uyo ari kumakumbo Ndozvinzwa mudiki. sekuru. Amubata ndibambo wake ko. Uyo wakambata Eh. ndiyo baba wacho. Eh, ndo baba vacho vakabata. Tasaona mwana uyu, tasaona size yaari nezvaari. Mwana akakanganisika ari mumimba iyi. Mwana akakanganisika chine mudumu. Handikunyepa kuti ndikamugadzire kuti anganake. Kana kuti ndimupromise pamwana uyo mudiki uyo kuti ndingamurape. Vanga uyu ndiwa ndingarapwe kana ndabvisa hondo dzawakabata muzukuru. Iwewe ndakubata pano ini kunza mukombe. Uyo ndiye angatorapika uyo makumbo uyo. Kana hondo idzi dzabviswa. Uri kundinzwa? Ndiri Wazvinzwa? kunzwa sekuru. Imi wana muri kunzwa zvandikunama? Vana mukunzwa zvekutaura? Ndikunama? Ndikunyeva. Ndizvo zvese. Imimi pese pamunofamba bambo wenyu munovabata. Imi baba munovabata mukufamba. Vamwe vanototaura kuti "Ah, tikazokuudzai vanhu vari pamwoyo penyu munozozvibvuma here?" Mwana wako chaiye musikana haana kuuza kana zvikwambo. Iwe mwana wako musikana haana kukutaurira here nhau? Akataura kuti inini kwese kwandofamba nemurume wangu ndinotoudzwa kunzi iwewe uri mukadzi wechikwambo. Ndakatoiswa kumba, atori kumba izvezvi. Mwana Mwana wako- wacho unotoya achitomonera kumba kwangu inini. Mishonga yavo ivava ndiyo kuita zvese. Mishonga yekuburikidza pana a. Baba. Uri kundinzwa? Wazvinzwa? Ah, ndinotenda sekuru. Iwewe bambo Yo baba. Sekuru. inokidana. Anonzi Enoki ndiani? Inokunkwasha. Mukuwasha. Mukwasha. Ine kumukwasha shuwa. Afiriseyo. Mukwasha uyo akafa. Akashaika. Akafira panyumba pako iwe. Chokwadi. Akafira mumba pako iwe. Chokwadi. Una- sekuru. Hamutira chokwadi. Vana wako iwewe hawasi kurorewa. Vana vako musikana iwe havasi kurova. Ah, ndo chokwadi chaizvo. Zvawakabata zvine shanje kuanasikana. Zvawakabata iwe zvine shanje kuvanasikana. Chokwadi. Inoki ndikumuona mumwe wacho ari kuti achidzima so. Ndichiona kumepu ndikuona mumwe wacho ari kuti achidzima so. Mukwasha wako iwe. Vana Vakondewa kata Inoki akazvisungirira. Inoki akazvisungirira kumba kwako iwe. Akazvisungirira iye. Uyo akapondewa. Kumwe wacho akapondewa. Umwe wacho- Mukwasha futi. Eh, wakapondewa kuchiunuko. Mukwasha wako iwe. Eh, Zvakaitikira kupi zaInoki ZvaInoki zvakaitikira ku zvakaitikira kuzaka ikuku kuchiredzi. pamba pako iwe. kumba pako. Pamba chaipo. eh. Vanhu vakamuka vachiona Inoki so akarembera pamuti. Vanhu vaona Inoki akarembera. Akazvisungirira pai. Akasungira paiva nedara riripo rema rataisa chibage. Ah, matanda kumisa aya. Eh, paiva tova nemudzimai. Inde andiri kubasa. Mudzimai ndakazomuona atova pamusoro, atoshaika. Saka vanhu vandigaridzana navo ndokatoziva vakadza kusunungura kuti abve paipa asi wanga atokanganisika. Muzukuru wangu. Muzukuru. Sekuru, Hondo yawe nayo kuru. Hondo nayo hombe. Undizvo. ndiri kuzvinzwa sekuru. Zvese zvauri kuchema zvese wakazviparira kwese kuchema kuri kuita vana ndiwo. Iwe kuchema matambudziko ese aya iwe ndokazvikoromora nawo dzese idzi. Nekuda kwesaga rafetireza. Nekuda kwesaga refertilizer, one saga refertilizer. Rakaba iroro. Kwaya Wakaba iwe. kusaziva, kwaya kusaziva sekuru. Kwaya Akabanga kusaziva. ndikuna. Hamutaura chokwadi. Mutaura chokwadi. Inoki wafa ukaenda kune n'anga ukauya ukagadzira iwepo munhu asina febia na iwepo so ukatora tambo payakazvisungirira iwepo so iwe febia na iwepo. Inoki uyo akafa pamusha pako azvisungirira yobva wafamba pakaenda kun'anga futi kwakaenda ukanotora zvoda kutsipika futi Inoki. Eh, ndakandona tambo yasara yakarembera ndikati tambo Okay. yanenge kuni Hama dzake iwepo vane ishoko ribose Iwe wakadii kuti hama dzacho dzakaramba here dzine mashoko dzakataura yekuramba kubvisa tambo yacho kana Zvakatoitika pano munun'una wacho mwana wamai vake ndakatoziva akamutoravo akaenda voenda naye kunenge kumochari. Aiwa, hanzi mimi kuti muzoenda kun'anga kwacho kwamakaenda andizi mamadii mimi mawati tambo ye pakasara chipisi paakazvisungirira ko makadii kutaura nehama dzacho dzitore chipisi chacho? Munin'ina wacho wanga ari peye akazitora chitambo ichocho. Saka kun'anga kwacho mamakuenda nodii futi? Tatongotyawo kuti munhu afira pamba mhepo yake ibvewo pamusha. Ndiri kuona mhepo iri kutenderera mumusha yavatorwa iri kukonzerwa nezvawakabata zvine shanje kuvana vako. Mune mhepo irimo mumusha yekutenderera mhepo iyoyo ine Wakazvara vana dezhi iwe. Wakabereka vana 10 right? 10. Mbozi afirisei. Umwe akafa. Umwe akafa e. Undinozwa. Zvinhu zvako iwewe zine shanje kuvana zviripo pakuda kupashaisana nenyadzisa. Nharaunda maugere iwewe wongu ukaziti uisabhuku. Aziziva kuti iwewe pano unoda kuti usarende hondo idzodzo ndidziparadze. Hanzi iwewe ndoda kuti usarende hondo ndikuziva kuti ehe unenge uchiti usabhuku kana kuti ani asi pano Taakuita zvekusunungura mhuri nhai. Tinotenda sekuru nekutenda zvekuisana kwemugano zvechinzimbo kunzvimbo kwenyu kwendizoona asi iwe wakazvibatira wega mangwana ari kutambudza vana zvechokwadi sekuru zvakaipa zvingavapo but but takatarisana nhau yevana ava nechikamu chamafambira eh chokwadi vana ava vanaka ava sekuru zvokwadi zvotorwadzawo moyo unoda kusaziva sekuru ona dzimai vako ndiye anobikira ndiye wakubikira anotovengewa nevana ivavo akutovengwa nevana Chokwadi sekuru. Kutonongedzerwa futi. Kutonongedzwa futi nevana ava. Muchiuya pano vazukuru vanga munoziva kuti ndakavabata ndakamusandisa shawe remufita. Munoziva here kuti akabatwa pagirazi Zviro zvekubikira zvamukutaura vaitoita zvose zvemaaction acho ese aibuda ipapo. Ayo, imimi ndakuisai pagirazi. Taurai zvamakaona. Imimi mapinda pagirazi makaona chii? Ah, patakapinda pagirazi vasati tisati tamwa mushonga wekuti munhu ane shavi racho ribude takanoona baba vachibuda pagirazi. Takanoona dzimwe hama asi dzimwe hama idzodzo ini hangu ndiri mudiki kwadziri handidzizivi. Nenyoka dzataiona paglass ipapo zvakawanda nemashandisirwo anoitwa mwana uyu asi akazobuda iwayo akazobuda mukunge vamwa chi mushonga watakamwa uchipika kuti kana une shavi rekuroya kana uchiroya toda kuti ndibudire shavi iroro rekuroya ndopatakaona baba vachinosvuta fodya yavo vachitaura taura zvavaitaura saka mukunge vakuda unosimuka kudai uyu mwana aisimuka futi zvose zvavada kuita kana vachifamba vaifamba vaiti kana vasimuka vaizobatwa nevanhu vachigadzikwa pasi but mafambiro avaiita ndo mafambiro anoita mwana uyu zvaanoita zvese ndo zvavaita ukazovabata kuti garai pasi ndo pavaidi pavaidzoka kuita normal Iwepo ukaona chii pagirasi? Ini pagirazi ndakaona baba vaita zvekuti vakabata fodya vakuchita fodya ndakaona nyoka ndakaona chikamba ndakaona buro pagirazi ndozvandakaona asi vashanduka ava vakaidzirwa baba nazuro pose vatotendenuka nhasi bcause vaigona kuti chero ukasangana nemunhu wototi ah vamuka sei mhai kana kuti chii asi pakutaura mumba umu havaitotaura Ishayo iroro remufiti kukuratidzai kuti aiwa inini nhoroondo netsanangudzo ndinenge ndiinadzo ndinenge ndichiona nekwaakabata asi ndinenge ndichida kuti imimi muzive kuti aiwa kuuya kwamaita tiri kuruka so tiri kuruka so Sendera glass. Mazvinzwisisa zvana sekuru. Atozvinzwisisa sekuru. So iwepo bambo wacho uri kuda mupfiti uchada. Baba wacho uri muchiri kuuda here kana Aiwa handitozvidi zvachose handizvidi zvinhu izvi. So iwepo uda kubatsirwa. Zvokwadi sekuru. Eh, zvechokwadi sekuru ndibatsirei. Ndibatsirei sekuru. Ndakutuma uende ukatore zvinhu izvozvo. Hanzi ndakakutuma unotora zvinhu izvozvo udzoke pano. Ndinotenda hangu sekuru. Zvakuza mafambiro. Zvakuza mafambiro. Ufike kunyumba ikoko wena zopano zvokukanganisa vanhu. Zvakanaka Ufike kumba sekuru. unotora zvinhu izvozvo zvokukanganisa vana unazvo pano. Paradza. Uchiuya pano waiti uri kuroyiwa wewe. Wanzwa? Ini Asi kani ndichikuona muzukuru wanga ndiwe uri kutoroya. Asi ziwa kuti muroyi haangouya njee. Wanzwa? Chokwadi sekuru. Pamba pako iwewe wakazvikanganisa wega. Iwe wakazvikanganisira wega iwe. Hapana munhu unochema naye. Wega ona so kubva wapuwa mushonga wezvinhu zvako zvakabva zvatanga kuita kuburuka buruka so. Asi unobva pawakatora mishonga yako yenyoka zvinhu zvako hapana chinhu chekufamba. Wakutanga kuona zvirema mumusha. Usa zvirema zvakuya mumusha. Vazukuru vakuhwara kabanga gwirikwiti kabanga chiyani. Kuita kunge gwirikwiti kunge chii. Asi Chokwadi sekuru. Mankwara efita. Gadzirei zvibve zviinde hatizvidi. Kwangoitika unokusaziva chingotiwo ndinoda kuti ndiwane fertilizer zvotopuwa chinhu chakatoshata. Shuwa sekuru. Batsirei. Aiwa tinotenda sekuru nekuti haa kana mwana uyu akazvarwa ake akaremara ngaaramba akaremara asi vambobvisa zvinhu zvavo zvavanomushandisa nekuti pavakamwa mushonga uyu vakataura vanhu vavo vakawandisa vakakonzeresa kuti vapinge mwana uyu kubva ari mudumbu. Vachiita zvavaiita zvese. Vachitaura asi ivo havasi kuziva zvavaitaura but mufoni mu ndakazviisa zvirimo. Ndikuziva kuti Vaitaura. vana vakaita mavhidhivhidhi Makatora mavhidhiyo vachitaura. Eh, vachitaura zvese zvavaitaura. Nevamwe vari kumba uko variko vaiita navo metsi dzavo zvavaiita zvese. Nekuekta kwese kwavaiita kusvika mwana uyu nezvavanomuita vachienda naye vachidzoka naye anotofamba achitaura kana vanaye kana vanaye anenge achitotaura vachitotaura naye achipindura but kana adzoka kudai so anenge ari normal kudai so daylight anenge asina chaanokwanisa. Nemusikana uyu vachitotaura kuti haa uyu here unoda mukaka uyu uyu asi haa haa unotaura zvakawanda. Saka ipapo apo haa vanofanira kuti vagadzirise kana Anyoko. Amai. Hondo dzese dziripo uri be Fidiana wanda. Hanzi wewe hauna wakamana vanhu. Hazvinzwa. Ura wako uri kurwadziwa ndikuziona. Unotorwadziwa nemoyo wekubereka naye. Chokwadi sekuru. Vana ava vakatokuona futi pagirazi. Asi mimi makatoonekwa futi pagirazi pa. Hakusi kuda kwako kuziva kuti wakaisiwa mumusha wamfiti. Hakusi kuda kwako muzukuru inhau yekuti musha mawakapindawo ndomuna mambala. Ndinoti ndikakubatsira iwepo muende mukasonde munamate. Ndinoti kana mabatsirwa muende munopinda church munamate mugare zvakanaka nai. Hai, chokwadi sekuru. Enda kuchechi. Kuna ari kufuna kubvuwa? Ane mashoko. Mashoko endinawo. Ndakambotanga ini. Ini sekuru zvichokwadi mashoko endinawo ndinawo panapa. Mashoko endinawo ndokutiwo eh, nyaya ichitanga iyi takatomboita kutomboifambirazve pamusoro pomunun'una wangu eh, ane vana vake vari kugokwe kwa kwa kwazhiri eh, kwachoto uye akakuigira sutu Eh. Ah, ah, kwete kwete wesutu bodo. Kune wesutu? Wesutu ndoumwewo. Wakoza sutu. Eh. Ndewa mabusiness. Eh, wemabi uyu wemabusiness takaenda tikando tikandonetsana ikoko. Tikasvika pa panganga yacho eh, ya, inonzi Mushangazhike paGokwe. Tikasvika apo pakanzi iwewe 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 vakomana imi eh, bisai mari inoita 1000 eh, ti nditore zvinhu zvangu. Zvikwambo zvavakaromba izvozvo. Tikatobva kuridzingirwa nemasano. Bva ikoko. Dzingirwa nechi? Nematemo. Eh. Kuti moda kubvisa zvinhu zvedu moda kudzora madhaka zve here nezvinhu izvi. Saka takangodzoka kuno ndongosiya zvakadaro. Saka pamwe tinenge tisangana zve nazvo zvinhu izvozvo. Handizivi sekuru ndingaita sei weni kuti chero imabvisa izvi zvandakabatana maoko angu. Bva izvo zviri kundipisazve sekuru ndodii? Ndozvandataura kudhara ndikati hongu iwepo wakazobatira zvako zvemafamiliya zviripo asi mashoko anambotaura kumashure kuti ehe zviriko zviripo but kumbotaura sepanhau takagarira muno evana zvokwadi chaizvo ndonda timbotaura izvo zviripo zviripo zvine zvazvikutoita asi panozosati akatasana nenhau ishi wamabhizinesi ndikumuona wasutu ndikumuona zesutu ndikumuona futi akapaninako so inini awa ndinei nawo ndikutaura nezako yeupuwa ndikuona wandakata pano Eh, sekuru mandiudza ndazvinzwa chaizvo chaizvo zvikurusa asi ndaida kuti akavanga ndikunama Ah, chokwadi. wako akuika sutu Eh, akandipa sutu ndichangobva wafambira kubasa. sutu iwepo ukauzwa shari nasutu iwe panhau yesutu iyo wakazoita sei ndo pakangotanga zvinhu kuita sesinganzwisisi Ah, ah, ndati nepawakambofamba iwepo Pandakafamba kani? Ndakambafamba eh, eh, pataifamba mushure megura kwavanhu zvikanzi iwe wakapiwa suti iwe uchangobva kubasa yebrown ndiyo chokwadi suti yacho zvikanzi suti iyi suti yawakapiwa iyi wakatopfekedzwa zvinhu zvake zvose pamusoro pako. Okay saka zvinofambidzana uroyi unofambidzana. Hanzi hapana chinobatira pasina ronda handiti zvinhu zvinofambidzana. Hongu sekuru. Iwe nekuti wanga wagara uinazvo zvako ndizvo. Eh, inorambeko sekuru handirambi ini sekuru. Ndinotenda asi zvechokwadi apa vakapa zvokwadi mambotiwo gwi. Ah, zvikutonzi gwi sekuru. Eh. Ndozvatatoudzwa kunzi zvondotorwa Pamusoro chimwe sekuru. nechimwe zvouya zvotoraswa. Chatokumbira ndechekuti imimi kana muchinge makata network dzevana ava then isusu motiprotectawo kuti kana avo vakaromba avo zvinhu zvavo zvisazoaffecta isusu. Kwazvo sekuru. Ndozvatinokumbira kuti isusu tive clean. Munagari moto makuenda mazvibomba. Mune chekufambisa here kuti mukanotora zvinhu zvacho muinazvo? Ah, chekufambisa hatina. Hatina sekuru. Kuda sikubiri kuike gari moto yangu amwanga. Matise Vanozorongwa nekuti mari dzinooneka sei mopiwa motikari. Ndira kuika garigari moto ini. Mozopiwa motikari moenda. Kuti handisiye vazukuru vangu. Tinotenda sekuru. So musapedza muzukuru wanga kunyumba mabharani kumene ku magogo. Muta tifuna kukonzerwa njito yakuti tigubuke mudzi. Munoenda kuofisi munomunyoresa kokuyo ndozvataura nasekuru. Nekunhu kwacho ndekupi kwakareba zvakadii handizvo? Zvakanaka sekuru. Tinotenda sekuru. Kana kufuna kupuwa? Vanani vane mashoko. Ya, ini sekuru angu ndachida kungotaurawo panhau yekuti yekumudzimai wangu pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichitonetsawo zvinoitikawo zvinenge zvichibatawo ikoko manje zvisingabviriwo here kuti nekuwanawo kanawo mushonga Zvatura wekuti zimene zvisakwira nankazi. Alright, tinozotsaura tatura chikamu icho fona kuzouya nemudzimai wangu. Ah, tinotenda sekuru. Uye naye vafibile yake vachiziva. Fona kuuya naye hama dzake dzisiyana Ah, ndizvozvo. Kuchitira mawa. kuitira mangwana. Ya, ndinotofambidzana navo saka Chao. harambi zvekuti chandinotora chinonatsana ivavo. Sekuru ndinokumbira kuti zvokwadi dai zvaigona ini ndiri mutorwa kuzvinhu izvi Yeah. zvisabatanidzawo neni nokuti ini ndinozofira zvandisingazivi mwoyo wangu uri pakuperera kuti ndinochengeta vana vamwana wangu hapana pandinosiya nomwana wangu pamwe ndinonzifukira mishonga nomwana asi ndine chifo cheasima asi nokuda upenyu hwamuzukuru wangu ndinchifukira kana zvodai ndasvika pakurwadziwa sekuru kubva zuro riya ndabuda pagirazi musati mandiona kudai ndakashushikana sekuru zvinondibata. Chireka urika muzukuru wangu. Musachema mai. Musachema. Musachema mai. Unoona chii muzukuru wangu? Sekuru vadi vararame. Imba muzukuru Musachema wangu. mai. Kuya pano kuziva kuti aiwa ndasokomezeka rega ndiende ndikati handizve. Ndiri kuuya pano kuona kuti ah zvatambudza zvatambudza regai ndinotsvaga. Ona misodzi yako imene mawa kuchava kugarika. Mangwana achagarika zvinzwa. Ah, tinotenda sekuru. Tinotenda sekuru. Uyu ana maronda Uyu ane maronda musikana ndichatanga kumurapa tabvisa zvinhu. afana kuti arapwe kana zvabviswe. Ah, tinotenda sekuru. Chamupasa makosado yangu yachamupasa. Achapiwa. Achiita achiuya kumarivhinyu kusvika achiita bwino. Apota achiuya kunobva achiita zvakanaka. Ah, tinotenda. Tozoita kuti ndino munun'una wangu ndakaroorwa pamwe naye nababa. Ndamupedza kudhara. Munun'una uyu wanga akanaka asi handizwisisi kuti chii wakangohwa musoro ndobva atokonewa otoita chirimi ngotsesesese achitaura ndikushaya kuti zvabva kupi. Pagirazi mamuona? Tinotenda sekuru ndo kwaitaurwa paibuda mhepo yekushandiswa kwemwana uyu. Ari Zvakanaka. aiwapo kuti Zivaino vazhinji vasipo aiwa ngatisiyane nazo. Kana achiuya muye naye pano. Muye naye pamukona kutora zvinhu. Eh, nokuti mudzimai wababa. Ya. So kutaura zhinji naga ngauye kuno. Ya, tinotenda. Manzwa. Tinotenda sekuru. Pamukuenda kumudzi ikoko muye naye kuno. Ah, tinotenda sekuru. Manzwa zukuru wangu. Ndizvo. Ndozvinzwa sekuru. Tinotenda sekuru. Ora handizvo. Kala mwe. Bye. Ndisaziva paTV hakudi maCV Sly Media TV yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandurwa nemaviews Sly Media TV mandichinjira angu madreams. Sly yauya Sly Media, Sly yauya Sly Media, Sly yauya Sly Media, Sly yauya Sly Media. Kuchinja vision yemaghetto youth, kuchinja life yemaghetto youth, kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly yauya Sly Media.